met my life since the day I was born. Every day that I have lived in this world. Hey, Shona, you are pass. Hey guys. She. Baby. Drove end. Kwenda mimi ngoenda kwasawira kwa barumbi. Zadi. Andimenya basara kundijairira muchienda chinondizipota kuna baba arumbisa una wako. Muchindi discuss. Mapedza zvomunitumira mukadzi wacho kuti anosangana nemupaki ninarova nini. Ena andisina simba mukadzi yanga akandita sei. Saka izvezvi enda. Ndizvi ndinoenda kunoite iko. Kunogara kwasawira. Ndatoneta muchengeteke. Asi zvinotaurirana mwezi. Kuna kutaurirana. Zvakatopera grace period apasi. Tora bag rako fambi. Asi ndichisvike kwa vaita kutambira. Vakutambira sawira. Handimene muchiti discuss. Tora bag rako. Aiwa ndinda. Izvezvi Of course ndinenda katadza wangu but zvinhu zvinotaurana. Aiwa. Anewo zera rangu rinondonzi ndadzimwa nemukadzi mumba. Enda unochengetwa iko kwasawira. Aiwa handina kwandinoenda. Ndinoenda kupiko kwandinoenda. Gara apa titaurirana nyaya. Ndinombogara. Nhasi handisi kugara. Tora bag uende. Zvautori serious? Nditori serious handisi kuita zvekutamba. Enda unopedzera zvimapepa zvako uri. Saka unondirera kuti kutondipa shere nero. Achaizvoenda. Ndozoteerana rushere. Kai kakomana kai kakufonera kai. Ikako. Saka zvimanya yakako. Ndozvatowapo. Dai vatokasika boss dai kuti atozomuvha intigare tesi. Pakanaka, wangu pakanaka. Ndizvo zvakambonana. Asi gai ndigare ndakudza mashoko aya. Kara agara ari kare. Nerimwe zuva zvichadai. Zvazvizvi wakuru kudhara zveshe. Izvezvi nenguva yatiri kurarama yazvipo. Uchashamwa rufambi. Pakanaka. Unochengetwa ngonodya unopiwa nemukadzi wako. Usare wopfiliwasa hembe dzangu dzese. Dzese ndaisi. Pakanaka. Wapasi. Tosara ndipombonoke zvangu munomba mangu. Usare udye mari yako. Chaizvo. Yes, come in. Hello. Hi. Welcome. Mother, I'm today to our Amena, and this is my brother. And Tamoyao drew Chagao. Ananzi Albert Tasa. So zvakanaitika ndezvokuti ine ndakaenda kumba kwake tikapiwa nhamba nemaclients evanoti zvona hanzi akatenga imba from you here handisi kuziva kuti ndizvo munoona tete nawe murume anonzi Albert ndiye agara nemwana wehadzidzi yangu. So that time back in the UK, about communication breakdown. So takazonosvika kumba kwaigara mwana naAlbert tida kuti muna mwana ndokatakasvika tikaona kune vanhu varikwa kuti vakatenga imba. Okay, so you guys, how are you related to this Albert? Mother, it's a very long story. But this is going to go on this contacts Albert. Because I'm sure he's even married to Philip. Because I'm very sorry, my dear. Albert, I can't last year. What? Albert? Are you sure that it's not Albert? I can't all this. Another Albert was I'm so sure of what I'm saying. We know what they are to take Saiba, she said they provide. And I'm sure they are going to young boy. Saka mukasoti kuva any contact kuti kwasotaura naye. I'm sorry, yes, I do have the contacts, but according to the way we do our things, I can't give you the contacts without the permission of Muhammad. But you know what, Sister Papa? After that visitation at Tenatoita, we've already reported this case to my place. So now you have to help us. To help the conduct in our office. You know what you can do, guys? You give me your contacts. You say my contacts then in which I tell another mini vachu. Ndova phone and don't go to an
That's how we do our things. I can't just give you the contacts for any information. I need to talk to him first. Yes, we know, we understand that, but you see... I do understand my debt. I know it. I do understand. But Mangwana, you can't be. And the payment details. Then tomorrow, you come back, otherwise, yeah, well, sister, we are now asking for the matter for the but it was a fan of one now. I will try my best. Yeah, because we don't know. I thought I must say, she should quit it and pay work. Yeah, I want to but so we contact details on the SAI or the original. When you get to that, okay, to Tatan, Panama, do Patina do Patron, I do understand. Just to see, I do understand. No, but I'm going to pass it to 8 o'clock. 8 o'clock, I'll be here, and I'm sure you will be here also. They need that all on there. So let's You're welcome. Have a blessed day. Let's go. Okay, Sylvester. How is it out here? Right, nice to see you. Thank you, Kumbundunzo, for food on him. You're welcome. So, Chimbonduza, what would you like to do now? Night of pilot. Why pilot? Dumbo, traveler, country, one around the world. Okay. Kwa Ini nikaenda kuja software engineer. data software engineer. Because I like making my own things, jiggers and my own apps and changing around the world. So Sylvester Chimbonduza, let's say Wakura, and what kind of family would you like? Like a nice house, cozy, two. Why two? And down. Okay. So would you mind Utimbo Buddha Jedu changing something and then to tell you everything? Excellent. So why don't you say after my show so can you today? And hapana pende izombosiya ka uchienda neni wani mwana wako kusaidia. Ndengeta barika ka baby. Doctor meza muri. Vapo. Noti jairire mose. Au uzondiita zvobarika ndiye. Kumuri kwenya kona ambira barika. Tite zvomabarika izvo zvakasara zvese. Kutamba. At least zvakazobuda zvibachena kuti angasina nhombo yangu. Andatowa nje mwana yakandibhona anyasondibhona zvokupedzisira ende handidi kanombomuona yeah, at least chete mama cheta kugara tese I think because andokatopedza chikoro at least mara kanaka zviso zvakazofamba zvakanaka next time unadzizokusiyana nezvinhu zvakawanda wanda doro ari kumbomesa mari ndakabva tosiyawawa izvezvi ndakaona namusuwo webhawa ndotiza it's either doro kana kuti inini doro aratiparire fanno chiama measurements okay magauni nemasuti ndakatoita appointment but tifanongoona kuti saka weekend tikiti toenda out then after that watauya mameasurements zemunhu arege apakaipa asi kaika ndichimanya ndinochinja ndakumanya kubasa then ndokona mangwana mai mwana ndine kanyaya kandinakoya ndakuonai zvangu kuti kakuswedera padhuze aka pane zvamuri kuda kunyengerera inyaya yei ndingaite sei inyaya yababasu chii futi chaitika asi watanga kunetsana namai Susan futi
Vagara vachimbonetsana. Ndimai Suzeni vanga vachitonetsa bhururu wangu. Iye zvino atondifonera. Achiti akarara pavheranda kushopo. Vadzimba kumba. Namai Su. Ndazvakaoma asi mai Suzeni ka havana kutombokwana. Vangadzinge munhu wava vane 19 years vachigara naye. Vanodoti aenda kupi sho? Hautozivi pane zvizhinji zviri kuitika kumba kwavo. Kuzosvikira kuti adzingwe kudai so. Saka ndangoti bhururu regani mbotaura namadam. Since tine 3 rooms panapa. Togona kumakomodetawo for a short time achimbowana pekuenda. Handisi kuziva kuti unozviona sei. Ndimbooni chakashata imi. Ngawe sawira nyagara nditi kubatsirana. Waita zvakanaka chera. Handizivi kuti ndokutenda sei wabatsira bhururu wangu. Aiwa, kana mangwana vanozotibatsirawo. Ichokwadi. Upenyu hauzikanwa. Ichokwadi. Ndinotenda. Regai ndipedzise washeni yangu. Kwakuda kupisa uko. Ugarire nekure nemoto chera. Rega ndibve ndatomufonera. Kana pari pakavakwa vamwana nedzimba dzavo kona waka yakadai unenge wazvipedza chichakukudzei papamoto. Hi, how are you and how may I help you? I'm good, but how are you? Is this Mr. Mutasa's house? Yes. Okay. My name is Pamela and I'm Sylvester's mom. Oh, so you're Sylvester's mom who ran away and left him with his dad. Well, my mom isn't here. She went out for shopping with Sylvester. My dad's here. Okay, you can come in and I'll call him. Okay. Dad, there's some people here. What? My God. Take a seat. I really can't believe this. After all this long, really? What do you say? Do you know what? Yes, babe. Mommy, ndinozvandakakutadzira ine muri yenyu simuchiwana ndauya kudai Ibvo watonyarara makatadza maiguru zvakanyanyisa. You are telling me after all these years, really, you abandoned my brother here and he suffered nemwana, and you have got the audacity and the guts to come in my house and say bamnini ndakatadza. Muda kuregererwa papi chaipo? Bamnini kwanga kurisa kusiri kusiva bamnini ndandichiriwo mwana wangu vayai muchiona ndauya kudaiwo so bamnini ndikukumbira uri Rwei, and by the way, who's this? Bamnini So you're actually saying that my brother died not knowing that Sylvester is not his son? No. What are you trying to say? No. No, what is he? Aizviziva bamnini kuti mwana haasi wake. Aizviziva. Are you trying to make us fools here or what? No, bamnini takatraya mwana. Zvamaiziva imimi kuti takaita nguva. I don't know about that. I don't know about that. Ndosaka ndiri kukuudza bamnini kuti tinzwisisane. Uya kwandaita panapa ndiko kuti tinzwisisane ndikuudzei zvakaitika. Ndosaka muchiuya noona ndasvika panapa bamnini.
Honestly, Sakafshinzi Chakafukis as Mamating. I really can't believe good my own brother died not knowing good this boy is not his son. And all that nonsense, you think we didn't know? Now you're actually coming here and say the boy that I'm raising is not my brother's son. What sort of nonsense is that? And then, Sarachitaratik. Sylvester is now my own. Ndosaka mai ona bond rake na Sylvester. Ndosaka mai ona anga asingadi na Sylvester bamni. Akusukuti nini ndakafremera brother ni yazvisa. Zvokuti ne anga ari mupenyu nasanga de achitotaura izvezvi zvandiri kutaura. Aizviziva kuti Sylvester has. You are lying. You are lying. Shut that nonsensical mouth of yours. You are lying, my good. This cannot be true. My Sylvester Arukubiku. Eh? My Bergubi. And when you had the Kalai. Saka, Sylvester. Of course, he's here. But I end up shopping them home. That is my very, my very good boy. I end up shopping. That boy is very intelligent. That boy knows what he's doing. I didn't even actually know that you are going to come and spoil my day today. No. And I don't think he's ever going to want to see you. Tachandiregerera mwana wangu but muchitona ndaya kudaenda tovinga mwana wangu pamnini and ndikutofara kuti zvino muri kuti Sylvester is a very loving boy. Ndikutofara pamnini kuti makandichengetera mwana wangu zvakanaka. Zvana ndisingambofungi kuti mwana wangu achabatwawo zvakanaka saizvozvo. Ndotenda Mwari nezvamakanditira pamnini, ndotenda Mwari nokuva baba vaSylvester. Ndakatoudzwa zvokufa kwaAlbert musuno yekumaagents ndandisingatozvizivi kuti Albert akafa ende ndakatorwadziwawo enini bamnini. Uchirwadziwa nei? Ndandiri mwana mudiki bamnini Uchirwadziwa nei? Because if you had any element yekurwadziwa nemwana wakazvara, you would not have left and went overseas. Now you want to come and cry here, and you are actually telling me that asi mwana wamukoma wangu. Anga asingadi naye Albert. Aida mwana yazvisingaiti bamnini. Anga asingadi naSylvester bamnini ndosaka ndakamusiya. Anyway, I don't think we should be having this conversation here today. You now know why I stay, right? I think we'll have to wait for my wife to come. Tigotaura takagara pasi, because I still want to, digest this whole thing. Otherwise, and it's good to some whether this is some act or drama or movie that you are trying. It's not an act, bamnini. No. This issue involves family as well. Please stand up and go. Save your thank yous. Stand up and go. You will hear from me. Okay. Tikatarisa kwandabva pandiri nekwandinoyenda. Oh, you see, ndakazaudziwa ndakatenda.